Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chinoniwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa, dangokutenda nekuti saine kukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, nyaya yandiri kufamba nayo zvamanje manje inyaya yemufananidzo wenzira wemugwagwa uri kubva muBulawayo wakananga kuVictoria Falls. Mugwagwa uyu hanzi hausi kufambika ende wane nguva wakadaro. Mapotholes arimo imomo akutoita unge maswimming pool, to an extent yekuti matourists ari kubva kune dzimwe nyika vazonogara mukati mepothole vakachilaksa vachiita unge vari mujacuzzi. Ndo the image that is trending right now on X. Ndo the image riri kutrenda reZimbabwe. Ndo paunoona umwe murume achipa vamwe varume nevamwe vanhu mota. Mari yaifanira kunge ichigadzira mumugwagwa. Mari yaifanira kunge ichivaka nyika yemadiamonds ari kubiwa. Ndo paunoona rimwe benzi, rimwe fuza rinenge richikudzwa kuti pamberi neZanu PF. Zvakangowomawo zvazvo hazvo ma1 aya. Saka ndonyaya ndiri kufamba nayo kuti ndikuratidzei maimages tombokurukura nezvenyaya iyi. Handitika ndisingatambise nguva, ndiri kuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri kubuda pasi apo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate pasame number ipapo. Isusu tinodzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke, tisina divi ratakarerekera. Handitika ndine mashoko ari kubva kuna Owen ari kutaura iye kuti kuvhura, kuregister company nekuvhura business account kuchanetsa muSouth Africa. Company registration in South Africa umbwa wavhurirwa inonzi a non-resident business bank account. Chinongodiwa chete ipassport yako isina permit. Saka zvaunoita iwewe unobata Owen panamba idzo dziri kubuda pascreen idzo, womutaura kuti Owen ndabva nekuna DJ Holly. DJ Holly arikutaura kuti iwewe ndiwe munhu wacho ari kuita zvinhu zvamanje manje. Right, nyaya yangu ndeiyi iri apa. This is one of the pictures that is circulating on social media. Mugwagwa wekumaraini kwenyu iwowo. Ende mugwagwa uyo wakasiya wagadzirwa naIan Smith. Takatadza kumaintaina, tiri kutadza kumaintaina. But picture hombe iri kutrenda ndeiyo. Kana ndimiwo mugwagwa uyu, muroad umu, kubva kuBulawayo tichienda kuVictoria Falls. Varungu vaona zvakakodzera kuti rega timbogara pasi, timbopinda mujacuzzi. Unoza dai kwako kanaya mvura yaitozara, munhu aitonyura musini rakadai so. Vatorwa zvavo picture vana vanyamunhu. Kune kukundikana kunopfuura uku heroko. Kana izvo zvichinzi nyika inovakwa nevene vayo, chii chavari kuvaka apa? Iyo road inotooneka kuti iroad yaIan Smith ye long time ago. But inonzwa chingonzi vari kugadzira maroad apa. Mugwagwa uyu uri kuenda kuVictoria Falls. Victoria Falls kunouya vanhu vakawanda, matourists vanobva kune dzimwe nyika vachizosiya mazimari, vachisiya millions of foreign currency, US dollars. But vari kukundikana kungoti pamari inenge yabhadharwa tax iyoyo, mataxi ava vari kutorera makambani nema-individuals kuti aiwaka Victoria Falls ndo cash cow yedu iri kutipa mari. Ko ngatichigadzirewo karoad inoenda ikoko, vanhu vafambewo mumugwagwa zvakanaka.
because vazhinji vakauya kuVictoria Falls vanoda kumbosvikawo paBulawayo nepamanji nenzvimbo dziri mudhuze vachionawo kuti vanhu vari kurarama sei, zvakamira sei. But vachifamba nemumugwagwa wakadai so here. Ndo zvacho here zvamuri kuti pamberi neZanu PF. Ndo zvacho here zvamuri kutaura kuti 2030 achanga achipo, achimhonyasoitei. Muda kutosiya maparadza akazvinhu zvese zvaparara. Kana matongero acho akadai so, kana inini nyangodai nanda kuzodawo kuita zvepolitics kuti ndizojoinawo ZANU PF ine management yakadai so, kunyepa chaiko. Ndipo paunonzwa umwe munhu achitaura kuti president havana mhosva, pane ministry inoita nezvekugadzirwa kwemaroads. Ministry iyoyo iri under chii? Handika iri under government yeZANU PF? Handisika government yacho yeZANU PF iyo iri under Emerson Mnangagwa? Musabhaiswa kumana. Musabrainwashwe nezvinhu zvakadaro, musanyeperwe nezvinhu zvakadaro. Inini kana ndazodawo hangu, kana ndozonzi ndaakuda kujoina, handingambojoine zvinhu zvakaora kudai so. Ndo patiri kutaura kuti chaora chinhu ichi, chakundikana, vakundikana. And then pane post futi yakaiswa naGift Ostalos nezuro. Yesterday I witnessed this shocking reality firsthand on my way to Victoria Falls. Achibva kuBulawayo. Let me show you the video. Muzvionere mega kuti vakomana vauraya nyika. Hakuna kunonzi kuuraya nyika kunopfuura uko. Chinhu ichi chadhakwa. Onai zvakaita mugwagwa. Onai zvakaita road idzo. Road kupera, kuparara, onai mafambiro ari kuita magonyeta. Kuparara chaiko ndo kunonzi kuuraya nyika. Kusvika pekupedzisira. Iyo mugwagwa. Handifunga kuti pachiri neroad apa. Onai mafambiro acho. Matai anoswera afa. Mota dzevanhu dzinoswera dzafa. Zvinenge zvakadhakwa. Last number. Wona umwe munhu achiteedzera kuti hanzi 2030 vari kuchimhanya, vene vacho vari kushanda. Ndipo unoona kuti vamwe vanhu vakaroiwa nevanhu vakafa to the last degree. Onai zvenyu. Onai mugwagwa zvawakaita. Onai. Ndo kana ndichikuziva kuti tinouya nazvo panapa, tokuratidzai mozvionera kuti ibho here iri kuitwa iyi. Onai mugwagwa. Bho here iri kuitwa nemakomburedzi aya. Moita sei? Muchizvionera mega. Uyo mugwagwa wakazara makomba, wakazara mahozi. Pakaipa pari kupisa. Ndo zvinhu zvacho izvi ndo zviri kuitika. Muri kuzvionera mega. Maaccident apere, vanhu vari kufa. But iwo kana usingafunge kuti chinhu ichi ndo chiri kundipa mari, ukatadza kuchidiridzira, chauri ngogaya chete kumora chete. Zvakaoma. Hanzi zvinokandisa mapfumo pasi. Chaora chinhu ichi. Chaora. Handifunge kana chikamuka. Ndosaka zviri kutaurwa nevanhu kunzi Mnangagwa must go, ZANU PF must go. And then toreseta chinhu ichi, totanga patsva zvitori nani pane zviri kuitwa izvi. Ndonyanga ndichifamba naizvo manje SOMI DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes. Truth is bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera.